Thank you for tuning in to Zim News Beat TV. Anditi makati baba na mai nemusikana tiripo makadiniwo zvino anditi mabva kupi sabva kubulawayo mabva Bulawayo anditi tinotenda kuri kuna hero Bulawayo kubulawayo gore rino iriko anditi asi yakanonoka nekuti kunokuti kutiona vari kugocha isusu uko handisi makaona yekunwa ikunwa yako anditi muri makamira seya pamuri ava ndiadzimai okay uyu mwana anditi baba dambudziko rakusumudza ise mhuri uchibva kuBulawayo kuya kuno kuHarare rakamira sei ende rakatanga sei dambudziko ratiunza kunokuku ndingangoti ndere mhuri kuvana nini baba ndingangotanga nemwana uyu anonzi Anesu achipa aenda kuchikoro kwake pane nguva yaakatanga kubuda pamba achienda kuchigiridi kwaakanga achingoenda achingotiza asi semhuri tanga tichingofunga kuti sevanhu vanonzi tinonamata takabatana mukati tinokunda nekunamata asi musikana nesituation yakanga ave taiti tikaenda munguva ndikaenda kuchechi pane chipachechi pandakamboenda ndobva ndasvika ndobva ndasikupuwa kunzi baba tiparidzirei ndokubva ndaparidza ipapo ndanga ndinaye mwana musikana tichipedza kuparidza vasvika panguva yekunamata paya zvikanzi ko nemumwe aiti ndiye muprofita wacho zvikanzi ko mwana uyu ndewani naye ndobva ndati ndewangu nguva yecovid iya pandakamuti ndewangu zvikanzi mwana anoda kubatsirwawo tikati anoda kubatsirwa nei zvikanzi ndaona in 5 days akasabatsirwa 5 days kubva 5 days dziri kuteera idzi achatiza for 5 days kutiza ipamba mungosamuona zvikanzi akatodedzera kune vamwe vanga varipo zvikanzi batsirai mwana ubatsirai mwana zuva iroro ranga riri covid hurumende yakabva yadedzera kuti maservices anoitwa mumasango aya emumasowe yacovid saka haana kutombowana kana kubatsirwa zvichiwawo zuva iroro remandi richisvika akangotorana neshamwari yake ndobva vabva vaenda shamwari yaiti ichidzoka akabva chainetsa paari ndechekuti ndecheruoko akatora foni yamai vake yakanga ine $20 mumashure ndobva abva aenda ishamwari yake ini ndozodzoka ndobvunza kuti ko ishamwari yacho yodzoka yaidzoka kumba iye haachadzoka kupi kumba ko zvawakabva neshamwari yako wakamusiya kupi zvikanzi akangoenda tikapesana uyo akaenda uko ndikaenda zvatinetsa 1 day 2 days 3 days pane rechi4 ndatoenda pana mai vacho ndatovaudza ndikati kani mwana wenyu ndiye akaenda nemwana wangu ndatonoripota kumapurisa kuti ndizvo zvakatoitika rechi5 ndopandakati ndichibvawo kumasowe ndichitoti rega ndifambe nekuna 11 kuma6 dzemakuseni ende aiti kana akandiona vobva vanditiza ndobva vabva vati pato kunditiza vari 2 obva vasvika pane mamachinda anga ari chisoja iwani zvikanzi baba muri kutananisa vana ava vaita sei
ndikati zvamusiri kuziva ndokurovai ndikati zvamusiri kuziva chinhu chimwe chete ndechekutoti mwana uyu she is missed person, so I've reported kumapurisa. Zvikanzi alright, kana makaripota kumapurisa regai tikubatsirei kuita sei kuvabata titume vafana vemunomu. Ndobva vatuma vafana ivo pavakaona kuti vakutsvagwa. Ainongoti kana adaro muchimutsvaga anongosvikopinda chero pamba paye paapinda otosvikogara. Saka ipapo paakanzi pangoda kunopinda pane imwe imba yakanga kuda kupinda zvikanzi sera ndobva vatiza vachiyambuka mugwagwa. Saka vafana vaya vakavatananisa iye ndipo paakabva azotiza akapinda mufleti pamusoro. Ndizvo ndokubva inini mumwe wacho uyu anga ine muiri mukuru ndobva tamubata. Ndiye ndakatozoenda naye kumapurisa. Mapurisa akati vana zvavari vana musati uyu ndiye ari kukonzeresa kuti mwana wenyu aita sei asadzoke pamwe iye agara aine musikanzi wake. Pasi but pa 5 days apo musikana uya tiri kumaflets iko ndamuti takuenda kumapurisa akabva anditi kana tisinaye musikana hatindi kumapurisa. Chendei kumabhesi kwavakanga vachiita zvemabhesi zvavo. Ndobva tambotanga tapinda mumabhawa muya pashedhi tapinda tarisa pashedhi paya tashaya kune kunonzi kuBF. Taenda pane imwe imba pane shamwari yake yavanoita nayo maoko. Tasvika kuBF tamushaya. Taenda kune imwe nzvimbo tamushaya. Tadzoka tanzi endezve kune imwe nzvimbo inonzi yekuTokozani tamushaya. Tozodzoka ndipo pandakazoenda naye kupi mapurisa. Asi chishuwiro changu changa chiri chekuti ndione kuti mwana uyu achiri kuita musikanzwa here sezvo apedza 5 days. Obva taenda kumapurisa. Mungamutange mumubvunza kuti une mukomana kana kuti 5 days dzese muchipedza muri kuout hazviite zvendiwo ndanga ndine anenge anondityikawo. Tazoenda kumapurisa kuya kwavanyora ripoti yekachimusikana chiya naiye aripo. Ndobva yapindirwa nemapurisa kudaro vakatozomupuwa fomu rekuti anotestwa kuchipatara. Testwa paya zvikanzi attempted rape. Mukomana wacho akangoita funga vakanga apuwa madrugs. Saka vakanga da kungotomumanikidzira kuita zvii. Ikatombopinda kukoti. Tikaenda kukoti asi chakazoitika ndechekuti mukomana akabva atizira kuSouth Africa. Ndobva musi wacho wa13 watakanga tichienda kukoti ndobva tangowana vanhu vacho vasipo. Ndobva yapera yakaita sei uyu mukomana wacho akunzi wanted. So tikati tazviona. Ndipo patakazoti atiza 5 days adzoka. Atiza dzimwe 5 days adzoka tatambudzika kuti kati chi. Ende plus zvaaita manje zvaanenge achiita. Nezvekuti mai vake anenge asingavaoni. Anenge achiita seunonzi chimunin'ina chake. Ende plus mhepo yacho inenge yanga ichiti kuna mai vakangotaudzana. Handiti mazuva iona ndichienda kubasa shift work. Vakangotaudzana chete. Ini ndiri kunight shift ani. Makuseni ndichingosvika ndotonzwa kunzi akatorova pasi. Akatotiza. Asi chaita manje. Dena akatizira mutauni pamwe ndichisinaye. Zvino aitizira kuSporo. Kana iyo nguva yeCovid pane pamwe akatomboitizira kuSporo iko ndobva asangana nemapurisa. Ndobva vamutora ndobva vaenda naye kuNtumbani.
ndobva vazomuririza makusena acho vachimuti chidzoka kumba nekuti anga abatwa asina mask. Saka zvadaro unenge uchitika tiri kunamata mumusiwo ndabuda naye ndamboenda kugomo vanhu vakanga vari gomo ndopaakatanga kunyengetererwa ndopandakamunzwa achiscream zvikanzi ndiwani but mapostori pane pamwe pavaikuti havadi kuwaste time vakabva vangoita sekuti vadzingane mhepo yacho ndobva yangoenda sei yangoenda pozoita dhei rimwe taenda tangoinvaitwa nekwamugodi kumatopo kumakomo vanga vakawanda indotokutaura dambudziko rangu ndikati ndine mwana wangu uyu asi mwana wangu uyu anodya sipo ndizvo ndakatotaura ndakatoona kuti takapedza pungwe yese handiti saka vaiti kana vachiita ndimi dzavo vaibvunza kuti uyu ndowechechi yedu here anobatsira kuubatsira saka ndakatozozviona ndikati unotirika ndisideri kumukuru ndikati ye mwana iyo yamuri kuonawo anodya sipo ende anodya zvemapepa saka izvozvi zvetanetseka anongotiza pamusha tanetseka naye ndobva vabva vamutora hanzi iwe uya pano ndobva vaenda saka paakaenda pavakamunamatira kudaro ndobva mhepo iya yamuka saka ndobva vati saka zvamuka mhepo iyi pane mumwe wakanga achinzi ane mhepo yakafanana neyani zvikanzi vadhumanise pavakanovadhumanisa uyu anga aine simba rakanyanya rekurova uya manje indanzwa tsitsi manje zvikanzi regai varovane regai vakurovana payapa indobva ndanobata uyu ndikati aiwa zvinhu zvekuti varovane utokwadzisa munhu hazviite izvi ndobva agara pasi ndobva vazotanga kumunyengeterera pakumunyengetera kwavakaita zvakaita sekuti zvapera koziti akabva rara pasi tikarara tikauya kumba tauya kumba ndopakazosikotaurira mai vake kuburikidza netatu rakanga aiswa pachikoro 1 ndobva akuburitsa sipo taitenga neuchitenga katoni ndobva abuditsa zvisipo zvanga zvaoma zviri muplastiki yakadaiwo zvakawanda zvimwe zvakanovhorwa ainovhora sipo nebanga aingofenura chidai kana kutobvuma kwaakatiitira kuti anodya sipo kwakungozongoti baba vacho pamwe vanenge vaine hasha handiti unoitira mwana hasha asi usingazivi kuti mhepo iri pamwana saka akabva asikotaura zvese nobva tamuchinja chikoro tichingomuchinja chikoro kudaro asikoita prefect pachikoro paya asi dambudziko iri rakaramba richienderera takatozozviziva paakatiza zvakare saka ini ndakati ndichibva kuchechi yemethodist ndichienda kubhora redynamos neirenda ndobva ndangonzwawo pamwe paho yaingonzi yainamatwa fire apa iye anga atiza adzoka zifriday yacho ava vabva vashaikirwa nasekuru hanzvadzi yamai vavo tikati manje isu kuti tibude tese tiende kumusha hazviiti zviri nani imi moenda indosara nemwana nekuti mwana uyo angasari nevanin'ina vake ndokubva inini ndazoti asandi ndobva ndafamba ndichienda nekuchechi kwacho tichinosvika pachechi paya taitoti tiri kuenda kumethodist zvikanzi manje zvinhu chidiki ichi chinotakurwa nani chinoberekwa nani nharo kadzinenge dziripo ndikati aiwa hende kusvika tasvika taitiri vaenzi muchechi imomo saka tiri muchechi imomo muprofeti uyu akaparidza apedza kuparidza saka anga achibvunza mibvunzo yemubhaibheri ndobva ndakutopindura ndichipindura zvikanzi manje munotokundwa nababa muena uya muno kupindura mavhesi emubhaibheri achibvunza
saka yasvika nguva yeprofesi ndo paakazondi ndo paakati aprofita kune vamwe ndobva azoti baba makasununguka here kuti nditaure nemi saka paakataura kuti baba makasununguka here kuti nditaure nemi ndikati hongu zvikanzi baba mune vakadzi vangani ndizvo zvaakatanga kutaura ndikati ndine mukadzi mumwe chete zvikanzi ndobva afamba nemike handiti chechi inenge yakazara zvikanzi pane mumwe mukadzi andiri kuona sirichi pane mukadzi andiri kuona saka ndakada profeti uyo anenge akutanga kuda kurasika manje saka akabva atenderera ndichakamira kudaro ndamira manje handisati ndapindura kuti chi ndine mukadzi wani ndobva zvanzi handisi kureva mukadzi ari life asi ndiri kureva mukadzi pane harawa chembere yakare kare yakafunya chisero yakabata goridhe mukati meroko rwenu ndobva ndo matauriro akaita muprofita asi mai kwavaenda uko hakuna kuita sei hakuna kumira zvakanaka zvishuwawo ava vachisvika mubvuma vakakolapsa kuzonosvika kumusha kwavo kunhamo anzi vakazosava vachitotaura kuti ndakanga tenge ndakakolapsa asi dambudziko harisi dambudziko riri kukonzerwa nemwana tozotaurwa nemuprofita uyo ndikati vanandi mwana ndinaye muno iye ari pahwindo akatodaiwa hapana anenge anga akutokotsira ari pahwindo zvake kana zviri kuitika zvinenge zvisipo kana kuti ndofunga zvanga zvatomuafekta saka ataura kudaro zvikanzi uyai kuno kumberi nemwana wenyu tichingoenda mberi kuya ndobva angosvika kugumwa mbishana dhimoni iri andobva raita se rabva ramuka zvikanzi ndiwani ndobva raramba rakaita se rakanyarara kune kumwe vaingoti kana vakabvunza kuti ndiwani vongoridzinga nyarare tisingaziva kuti ndiyani ndobva abvati ini ndinotarisa chipo chiri pamurunhu kana ndichitarisa saka ndinokumbirawo vese vanosimbonwa vanonwa doro kana vane varume nevakadzi vanonwa doro kuti vauye mberi handiti muruba aiwa profeti uya asi uyo ari kurwisana nemaasha vari kumubata anorova irova dhimoni racho paine zvibakerapo vari kungonetsana naye asi kuti abvunzwe kuti ndiwani ari kuramba kubvuma kuti ataure kuti ndiani ndo pataida kunzwa kuti ndiani kwaari kuita izvozvizvo saka adaro profeti uya ambosiya uya akutaura nezvevaya vane matambudziko avo ndobva vauya vakauya vakawandisa ndopaakazotanga kumbonamatira madhimoni achibuda achidi indakangomira apa ndiri kufunga kuti ndichabatsirwawo sezvekutaura kwaaita zvikanzi zviya zvembuya iya yakabata zimbuya iri teteguru rakabata goridhe muchazvinzwira pai pamwana saka ndakangoramba ndakangomira kupedzisira ndazonzi chigara izvenyu pasapa mungazonzwa nekumira ndobva ndagara pasi mubva akuzoshandira hake vapi zvikanzi asi handimi kuzviona ndinoshandira nekuda kwechipo chiri panenge pamunhu saka adaro ndobva vanhu vaya vapera vese ndobva azouya kumwana manje kama nditaura kuti ndiwani anzi inini uyu kana ari uyu njere dzake takatotora kudhara vana vangu vari kuenda kuyunivhesiti nekuda kwemwana uyu zvinhu zvangu zviri kufaya nekuda kwani kwemwana uyu mhepo iri kubuda pana uyu zvikanzi kana vari baba vacho ndakatopedza navo kana saka ndakatovaka imba kubhorodheri asi imba iyi haizikana mhepo iri kutaura
iwe prophet iwe handina ukama newe sei uri kufumura zvine zvangu. Ndipo patakabva tazoziva kuti prophet uya akabva ataura zvikanzi zvinhu zvakadai hazviitwi nemunhu mutoro, zvinoitwa nehama. Saka prophet uya akabva angotaura nezita umbati sitikanzerewo uri kutsvagei pamwana uri kutsvagei pamwana. Ndobva akuzotaura zvese zvaakataura zvokuti dambudziko. Ndo patakabva taziva kuti pamwana wedu pane mhepo haisi hakusikozviitisa. Kubva mazuva iwayo takambozombozama kuti tinamate, asi kubva muzuva rafumuka zvinhu izvi kumba kwavanhu vemuchechi vakati back to sender. Ininiwo ndangoti zvinoti isusu tinokamukirwawo kamumba medu. Vanhu vemuchechi vakati ngakutive back to sender. Yakabva zvanorova mwana anga ari kuuniversity nemumwe anga ari form 2. Ndobva vatiza mukumbo kamwe one time. Ava mukoma vaisimbopota vachimbouya pamba nguva nenguva. Vakabva vasitopa kuita sei kuuya pamba paya. Kana pambozoshaika tezvara pamba vakangouya, asi uyu kuti vamukwazise hanzi aitiza. Vaiti kana ngonosvika pavari kuti vamukwazise vaibva vatiza. Handimoyo paona. Ende plus pane chimwe ndio paakazotaura achiti iyezve pane rimwe day one vakaenda vaiti kana vachienda kumusha vaida vana vekuenda navo kumusha, asi vaiti kana vasvika voti ndauya ndiri kuda uyu chete kuti ndiende naye kupi kumusha. Mumwe musi vakangoti vachipinda muchivhu vachinopinda mushopu zvinonzi vakanzi endai munononga zvinhu zve 1000. Vakatora trori vakanononga, vakatotorwa mapikicha imomo, vakatotenga zvinhu izvi. Asi chakazoitika ndechekuti vakazofonera vadzimai vavo kubva kumusha nemotikari kuya kuzotora grocery. Vachisvika adzimai vanze vanobvunza kuti ko naiwe grocery iri maritenga neima muchiti hamuna baba hamuna mari. Zvikanzi zvatengwa nemwana. Vachitotaura pachena. So zvakabva zvaramba zvine kuti tambudza. Izvozvi asati anyora anga ari form 4. Pane paakazoti dhimoni racho rabuda. Ndobva rabva rataura rikati wakatirova kun'anga yekutanga, n'anga yakatotidzinga. Saka zvikanzi wakaenda kune imwe inonzi mupofu, zvikanzi hongu, asi mupofu ane bere rakauya kuzobata klasi yemwana kuti asatomboone chinhu. Zveshuwawo takanetseka towards kunonyora. Akaenda 12 days ndikamuteera. Ndaitotarisiri kuteera kwandaitoita ndaitofunga kuti ari kuchikomana. Tomuwana nekatumwe tuvasikana tuduku twakanga ainatwo. Second day second time zvaatizazve angouya kuzotorwa. Angoti kana achibika ongonzi hasambi otoenda. 12 days dzimwe dzekupedzisira. 5 days dzaakazouya idzi ndopanga pachitononyorwa exams. Saka idambudziko guru chairo riri mukati memhuri yedu, zvokuti rinenge richida kuti tinge tichibatsirwa. Ende uyezve pakuti pakubatsirwa kwacho takambozama kuti zvimwe dzenguva mhepo inenge ichipindirawo mumuri, zvokuti munotowanikwa mave nemashoko ekuti mudzimai wototi zvirinani ndiende hangu kumusha. Ndotofungawo kuti zviri nani ndiende hangu ndinogara kumusha.
asi ndonzwa chimwe vamwe vanhu vototi baba imi muri rombe nekuti ndane gore 2024 ndipo paakatenga atomanifesta kuti pang'anga inonzi Duvei yatobata basa rangu kubasa ndanga ndiri pamushini ndichibva pamushini ndadipotwa ndaiswa kune imwe department ndodzoswa zvepamushini paya mumwe production manager otonditi baba munombofamba here pamwe dzimwe nguva pomiswa vamwe vanhu pabasa handi panomiswa vanhu mabasa indosara mumwe foromani andimiririra zvonzi ndindatokumiririra vese ava havasi kutombokuda management aisi vaforomani madiki aya ari kutoti dei wangu wamira chii wamira basa munofunga kuti ndamira sai zvino ndasara kubasa musana ndakutorwara nemusana ndototora mamwe mumazuva idini vanhu vamiswa zanhasi musana wangu wadhirikira musi iwoyo wandasiyiwa pabasa ndotoenda kubasa ndototora ma-leave days ma-off days basa dzimwe nguva wonzi wadzoswa pabasa pako panzvimbo pako pobva mumwe munhu Samuel handirika osikobvisa mix attendant achinobvisa mix attendant uya ndiye anofanira kubuda achienda panze motodedzwa imina mix attendant zvonzi isusu taona kuti uyu mix attendant ndiye osara ari panzvimbo pako saka basa raka ndakabva ndatomiswa ndatosiya basa asi ndasiya basa kudaro nhamo yacho kana randi chaichairi kuribata dai pari kungozoti mai vanenge vachibata asi mai vanenge vakurwadziwa manye neupenyu hwemhuri. Amai, pane zvataurwa nababa zvemwana, pane zvavasiya? Vataura. Handiti, ndikumbira kuti imi muri tumubude dausara naaniso. Newsbeat TV. Right. Handiti wanzwa baba wachitaura. Uona tasara tiri 3 muno. Inini nasikuru. Munhu unoda kugara naye padhuze. Saka pachisina chekunyara. Handiti wazvo. Ndosaka ndabvisa kutwa. Endi chinhu chiri kuitika pana. Ndandoona even maperedza wari panapa inini ndiri panapa sekuru wari panapa. Toda kubatsira iweyo. Nyadzozvinzwa. Iwe uda kubatsirwa. Uda kubatsirwa. Uda kubatsirwa. Handiti. Saka ndozoti pazvinhu zvese zvinenge zvichikunetsa, pazvinhu zvese zvawakasangana nazvo, vabereki vako havazvizivi. Handikuzvinzwa. Nditozviziva. Zvavataura izvi ndizvavanoziva. Asi vane zvakawanda zvavasingazivi. Handikuzvinzwa. Ende munhu anozviziva ndiwe. Saka ndoda kuti utaurire inini nasekuru. Because mishonga yese ida kubatsira iwewe. Ndozvinzwa. Saka ndoda kuti utaurire chokwadi chako chese kuna sekuru. Zvakatanga sei zvinezvi? Kana wakatanga neshamwari, kana ndowakapinza shamwari mazviri, kana zvakaita sei? Taura kuna sekuru. Zvakatanga sei? Inini ndakatanga nekujesi. Green bar. So ndaendiri kusiyari ndichiwa chamainform ndiri grade 2. Ndichiwa chamainform yari Saturday. So ndakabva ndangonzwa sipo yaichinwirira. Green bar yaichinwirira. So ndabva ndanzwa moyo wangu chiti idya testa inonaka. Ndobva ndakabva ndatarisa kuti hapana vanhu vakanitarisa here. Ndabva ndatesta, ndobva ndanzwa ichinaka. Ndabva ndati ndiri kuchikoro ndobva ndakabva mapepa ndatanga kuti ndaform 1. So ndaenda kuti kana ndakadya masipo ndichidya sipo ndaiti ndikadya sipo ndomwa mvura ndobva ndanzwa ndakaguta ndobva ndanzwa pawa sometimes ndingatombochimanhewa. Mondibvunza kuti ko wadya ndobva ndingoti hapana. Ndangoti kana green bar ikauya ndabva ndacheka pisi yangu
yesipo ndosora ndogara ndakaichengeta nichidya kava tagara mayezi tichigara kusvika ndanyora grade 7 naform 1 ndopanakatanga kudya mapepa white page ndaingodya white page chete zvakatakasizva kwava futi voice iri kana kuti chakati chakakuattracta kuti utange kudya white paper ndaindiri muklasi so ndaigara kubig seat ndiri 1 pakona so zvakangoitika pasipo ngoti testa pepa rinonaka izvo ndakaita ndikabva ndangobvarira pepa reya ndabva ndaripita ndikatangisa ripita ndabva ndariisa munhu ndabva ndadya ndabva ndanzwa kuti chitonaka but ndandisingari svipi ndabva ndarimedza so ndipo ndabva ndaenda kumba pandaenda kumba ndipo pandaiti ndichidya pandakadya sipa ndipo pandakabva ndanzwa futi chichindisanganisa zvese nepepa so ndaityana ndikadya sipa ndobva ndadya bepa ndobva ndamwa mvura ndobva ndakuta so ndikadya sipo ndodya pepa ndobva ndamwa mvura ndoguta ndonzwa simba nati kana ndichitemwa nemusoro paipai chitemwa nemusoro stereki ndodya sipo handimbodi mapiritsi ndaidya sipo ndobva ndamwa mvura ndodya pepa ndobva ndaita right ndikangorwara then ndipo pakazotangisa zvokubuda pamba ndakatanga ndiri grade 3 ndangoti kana ndakagara so anytime nyango pakati peusiku nyango chiti manje ndiri kuprimary ndaimubuda ndichienda kwana tete ndaibuda ndogara panze then kana kwamanheru kwavira ndoenda kuna tete ndonorara kuna tete ndomuka makiseni ndonyepera tete ndovanyepera kuti chirara ndokuendesa kumba mungu wamakiseni uniwawanyepera kuti chaita chakatanga kuti uzongoti wakagara pamba ungobva pamba ubude chii chinenge chaitika handizivi ndaingonzwa zvichinzi buda chete buda pamba buda kana kuti kana mama vanipopotera paipa vanipopotera stereki ndainzwa hashani ndobva ndaenda panze ndobva ndaenda nogara ndega ndochema ndapedza kuchema ndobva ndangonzi buda so ndaita kunge ndikubuda ndikuenda kutoilet ndobva ndabuda ndoita kunge ndikuenda kutoilet ndosiya dhora kashama kuitira kuti vangonzwa kunge munhu apinda mutoilet ndobva ndatoenda ndipo pandaenda ndosvika ndonyepera tete kuti mama wazondirova ndikazobuda pamba ndichimhanya ndichiuya kunoku ende kwatete kwaive kure taitopfuura bridge raive rakazara raive rine mazungusu kwamazungu zvaitonzi tisafambe manheru but ine ndaipfuura ipapo nyange nguvai but paisina chinhu chaitika ndopfuura ndoenda kwatete mangwana makusenseni tete vachigeza indaibuda gate kuitira kuti vasandiendese kumba ndobuda gate ndonogara kusporo ndonogara kurailways ndinogara ikoko ndosvera ndiri 1 ndakagara ikoko ndisingambonzwi nzara ndisingambonzwi kuda mvura ndakangogara ikoko ndichingoda kungogara ikoko chete chikatiti vazondiwana ndozodzokera kumba and then ndaform 2 ndopa ndakatanga kubuda ndichibuda ndoenda mumwe musikana aigara pane student pamupiri ndobva taenda tese tobuda toenda ndiani nenjiba inasani ndakuziva kuti vanhu vemumakokwana asingavazivi so iye ndianyanyoziva vanhu nyange shamwari dzake dzimwe dzinogara dzoga dzisina taita kutamba nevanhu vava vahombe vaya taiti singatambi nevasikana taitava nevakomana chete ndipo pandakabva ndafila feeling iya yekuti kana mukomana achindinyenga handimbomuti ndinenge chitonzwa kuda kumurova chaiko murova sitere kuti unganyenge nini nditori mukomana siwo wakutondinyenga so inini ndainyenga vasikana ndodana nevasikana so neuyu makakonektana sei akasingakuendesa kunzvimbo uyu musikana uyu taitamba tisobva tichivadiki tibva tichiri vana mama vanoti kubva tichiri vana mama vachindisiya kumba kwavo so taive mafriends so naiye anga kubuda pamba achiita but iye aiitwa namai vake manje
Okay. mai vake vaimuti enda panze enda Mutamba. kunotsvaga varume Okay. Alright. notsvaga varume then inini ndokuita sei wouya nemari todya mumba. Okay. So mama ndizvo vaiva kufunga kuti neno ndoenda kupi Mutawaro. but inini asingatomborina nafeeling yevarume ndaingoda vasikana chete. Okay. So ndipo patakatanga kubuda takatanga tichienda kuna 11 tichinorara kuna 11 toenda 5 days kana kuti 6 days kuti vozondwana ende nitodzokera kumba. Ipapo maiswera muchitei zuva rese 5 days 1 2 3 apa hauna sipo apa hauna mapepa ipapo wairaramisa. Ndaisingadyi ndaiti kana ndikadya ndipo pani ndichipedza kudya kana ndichiziva ndine chikafu ndinotanga ndadya sipo ndomwa mvura kana pasina bepa kana pane bepa ndodya kana kuti sipo isipo ndaigona kudya bepa kana ndikangoona bepa anyway ndongoritora ndodya. Okay. So ndikabva ndeni tina uya musikana yakabva abva achitakura and then musikana pakazvitakura ndakambomira ndito achindiendesa kumapostori achindiendesa kune vamwe vanhu naivana vachinotinamatira ndikamumira ndikamira iye akazvara. Paakazvara akazvara aigara kumba kwenu murume wake akazvara akabva akangogara 2 weeks chete akabva asiya mwana akabva uya akabata handi tabva tabuda tikabva tatoenda tikaenda 6 days tikaenda 6 days abvati abva azotsvaga imba abva atiza kumba kwavo ikoko kwaigara kwemurume wake anotsvaga imba kunonzi kunumber 6 ndokakaita notsvaga imba akabva notsvaga imba ikoko. So taita kuita sei murume wake achimupamba murume akanga kugara kusauth achimutumidzira mari yekubhadhara rent nechikafu. So ndipo pataiti kana ndakuda kubuda ndaingobuda ndobva ndaenda ikoko nditi vasingazivi ndinobuda ndoenda ikoko ndonogara madhezi aninoda nyangwe 1 month ndiri ikoko ndipo pavanozotisangana neni maybe nzira obva nditore obva wauya neni and then patakazoenda papaya ndizvo zvaingoitika chete. Ko zvitatu zvavangataura zvavo 3 ndakaritora ndiri form 1 kuchikoro nemwe mukomana naye aive mukarati so aive nemushini wematatu but tatu iri ndakaritora ndisingazivi kuti richaita chii tatu ndangoona vamwe vachinodhrowa so ndafunga kuti chinogona kuita sei kuzodzimika ndabva ndangoenda ndabva ndanoti andidhrowa apa ndabva ndangoti ndiisewo love apa ndabva ndadhrowa akabva tanga wadhrowa nepin ndabva ndadhrowa nepin akabva anoita nemushini wake but havana kuzondiudza kuti inenge iriri tatu harizobvisiki ndobva ndakazogara naro pachizvimba ndichibayiwa nemabayo apa kubva ruoko rwese ruchibayiwa nemabayo kusvika apa pahana. Ndumama pakazondiona rimwe day ndichivhura fridge ndichida kuti ndangu ati nditore drink fridge ndavhura fridge ndaenda kabata pagasi stove nerimwe ruoko mamwe vachibika pastove yerokuzini ndichivhura mama ndopo wakarowa nitatu wakamati koichi avanati hapana ndakadhirowa nepeni apo atangisa kupopota patopisa ayini akuti vandipise saisisi vangu vaivepo ukabvati hai nzamupise vakabva vakanditi usasadhirowa matatu chichichi ndabva ndarekeza dhirowa but ruoko rwangu runotora neproblem yekungoti sometimes manheru unogona kungonzwa chinhu chichindifamba chosvika ndibaya apa kana chondibaya chongoperera apa chobaya stay for a long time chinenge chichingobaya ruoko rwangu rwotopera simba ruchabata ruchaiti chinhu kona vangu ndanzwa ndidi vacho kuti makamboenda mukatenga grocery zvakafamba sei ipa vamukuru vaiti kana vachienda kumusha every time panoenda kumusha nongoti vanoda kuenda neni ini nyamwe ndikati this time nda kumboenda nemunina wangu
because nyine kumushandiri one ninge uchibuwa airamba kuti hai inandifambi nevana vakawanda nokuda kufamba neyo chete so vaibva vanditi topinda mumota tobva taenda kumusha patinosvika every time patinongoenda musha patinosvika pachopisi yemuchivhuya topinda mukati tichingopinda mukati tongosanganiswa tongona vaiva vanenge vari pamatopa nevaiva vari pamatili kana kuti maneti anodzika ouya oscoti muresa ovati nhongai chinhu che-1000 matrola e-1000 matrola anenge ari 3 anzi nhongai matroli 3 musadze zvese zvamunoda mukati imi ndasingambowani kana chinhu pane rimwe dhera ndikati ndinokumbira kuita sei tora mapedzi kana kuti ndotora mbuya drinkira vanofarira bcause ndaienda kwambuya ndasinganomba kwavo ndotora mbuya dhiri vakaramba ukati hai iwa kutore chinhu ndinenge chingotora ndini panapa ndawinzwa saka ivo ingonibetsera kumhuka zvinhu zvinodikana mumba panenge ndichivabetsera every time pandaienda navo kumushabhiro ndizvo zvataingoita ingoziva kuti tongosvika tichingowana zvinhu zvemahara vaiti ndawiniswa mukadzi wavo kana akuuya kuzotakura nemota vaifonera mukadzi wavo kubva uku kana chakwira bhazi vaifonera mukadzi wavo kuti auye kuzotora chikafu nemota mukadzi wavo uya nemota oscovhuna ko chikafu chese chimachiwana kupi imi mamuchiti chi ndinamari obva vati ini ndine mari yekutenga matoilet machemba aya ekuti vanoisisa kumba kwavo vakavaka futi zimba zihombe vobva vati mwana iyeyu ndiari kutondiita kuti ndiite sei ndiwane chikafu chese chekuti mudyimba saka kana ini ndotofanirwa kusvika saka ndosaka muchivara zvokuya naye zvikanzi nekuti ndianoita sei anotori nelaki rekutoti ini ndiwane chikafu ndianondi zvikanzi saka imi mamunongera chii zvikanzi vanobva vati ini ndati handisi kuda chii then inobva ndangoramba ndikanyarara kubva mublawayo apa vanenge vanditora makusensa ndisati ndadya vaigona kusvika ndakarara vodigeza 10 ndaregedza kudya ndozonosvika kumanheru kuma7 kumba vachimbofamba vachimira havatombonditengere chikafu havatombonditi chinhu imwe ndikati ndane nzara vaingoti iyo mvura kuseri kubhuti umwa mvura iyoyo ivo votenga chikafu vodya vonodyira imomo machikeni kana vobuda mumoto vonodyira imomo machikeni vobuda voya vogara voti handi toenda vozondodya kumba kumusha kwambuya mukwandaya zvonodya ko chaiita kuti matenga grosari kuti matenga grosari muri mese ivo vorisiya sei handiti kwa grosari racho raizen uya kwamanga muriwo handi maitenga grosari maisiya mushopu vamusingatitakura tairi takura vai ndipo pavaifonera mukadzi wavo kuti auye nemota kana tauye kana tava nebhazi vaifonera mukadzi wavo kuti ngauye kuzotakura grosari nemota kupa manga mausangana pauchinzi ndi mungasangana unovatiza kana kuti munenge pida ku zvaifamba sei ivo ndivo vainditiza ini ndaiti kana ndikati parufu rwasekuru vadhidhi vamama ndaiti pavakauya parufu pandaenda kunovamhoresa ndi baba vangu ndonovamhoresa ndakupfugama kuti ndivamhorese vaibva vaita kunge vari kutaura pafoni vobuda voenda kana ndikasangana navo kana kuti vari vachipinda mumba ndichibva kumwe kune imwe room ndichiuya kune imwe room ndisangana navo kana nda kutaura navo vaibva kubudisa foni voita kunge vataura pafoni vobva vatobuda nedhore kitchen vobva vatoenda kubva kusvika tanosvika kumusha ndaizama kuvataudza vasinganditaudza vasingatombondikutaura naye nyangwe natete zvazvatomoni kutomboona kana kutoita sei tete nyina wadhidhi sisi vadhidhi naivo vanoteverwa neava vamukuru zvatombonekana kutombotana tete vakavaita kuti kuna mai hauna kana respect munoita kunge masisters chii chinenge chiti amai unowana sana
taura zvinoitika kuti imhosva yako vatinoda kunzwa zvinoitika pauri so that sekuru vanyaziva kuti dambudziko rando kunobatsira muzukuru wangu ndaisingadi kuti kukutsiura vakanditsiura ndobva ndanzwa hasha ndobva ndanzwa kuti daina ngovarova kana kuti daina ngovadzipa kana kuti daina ngovarova nechimwe chinhu vongofa kawanda ndizvo zvanenge ndichinzwa so pakuvarova kunzwa hasha ndobva ndangoti handifaniri kuvarova ndipo pandinozonzwa kuti hai betausavarove imwe vanenge chiti varove vaurayi then imwe anenge chiti haisaurayi mai vako chichii so ndobva ndakula down ndobva ndangotangisa kungovapindura ndiyo the best way kuti ndizviavoid zvekuti ndivarove ndovapindura kana ndinongonyarara ndichema ndovaignore ndogona kugara 1 month yese singatauri navo saka 1 month apo everyday unenge sei vanenge vachida vakutadzira vanenge vaita sei venesikati vanenge vachitondipuwa so ndinge chingomuka makuseni handitombovataudzwa kuti mamuka sei handitombonyange vakazama kundisekerera handitomboseki ndongoramba ndikangovatsamura kuti vandipopotera ndoramba ndakatsama kushamwari yako zvaaita zvevarume ivo anombokubvunzira kuti koiwewe sei usiri kuita zvandiri kuita uchiita izvo shamwari yangu yaitouya nevarume pataita kugara kumba kwake yaitouya nevarume ichifunga kuti nini varume iye hanhambomuudza kuti nindoda zvekudana nevasikana aiuya nevarume tina kuigira mukomana chichichi paanobuda indosara ndakudza mukomana kuti sana neni handiiti zvevakomana ini ndiri lesbian handitombodi kana kunzwa kuti pane mukomana kuti handisi kutomboda kana kumwe nyange sesi vangu ndaitovaudza vachitondiseka vachitoti vaitofunga ndokuseka pane rimwe dhera ndakatodza namama mama vachiti anamama andivafarira kuti unoita zvavakomana chichi uri kubva pane mukomana wako pane mumwe mukomana vakatomboti inini ndinotamba nevakomana tamba nevasikana so ndai ndiri kusertepi ndakamira nemukomana iti tichitotaura nyaya so did vakasvika vakafunga kuti nini nemukomana iti tinodana naye kwatorimanhi vakatoti nini nemukomana iti tinodanana mukomana vakuda kumurova vakabhatiza ini vakabvatonditi notoenda ikoko ndakutonokurodza ikoko togara ikoko because nandichengeti munhu adana nevakomana mumamangu achiri kuchikoro vakatonondisiya ndikasara ndichibuda mukomana so ndiye vanongotaura naye zvake vanenge vachingoti ndinodanana naye ndikangobuda panze vanheru but ndakazombovaudza rimwe kuti ina handidana nevakomana handitombodi kunzwa nezvevakomana ngokurova handitombodi kurova ina handisi kuda zvevarume vhera musatombota mama wakatoti iwewe utaura zvekuti haudi zvevakomana saka uri ngochani here uri chii ndabva ndaramba ndakanyara but ndakatombozvitaura but izvozvo zvekuti nini ndodana nevasikana zvinozikanwa kuchikoro kwaye zvinozikanwa kuprevious school maprevious schools avo nyenyi chete ndizvo chete tiri kuchikoro izvozvo vanhu variyo ava vandaidzidza navo nematicha because kuchikoro ndaisingatombodi kuruka kuchikoro zvese zvandakadzidza zvairukwa indaigera sevakomana ndaipfeka semainifomu evakomana mama vaiti kana kanditengera sketi ndaitengesa ndotenga inifomu evakomana kupfeka zvevakomana zvese zvinenge ndaingopfeka semukomana chimwete semukomana nyangu kumba kuzopfeka masketi kumba kunenge kungori kuti berekasaniona handiti saka tiri papapo ndinyasenda straight to the point iwewe uri mulesbian unoda zvavasikana ende vabereki vavo havazviziva kuti ndo zviripo handiti kufunga kwako iwewe takavaudza kuti ndo zvauri ndo zvaunoda vanozvigamuchira sei because ndoda kuti ubatsirike nepazvinhu tu kuve mulesbian ikodzero dzako andozvinzwa
kuve mulesbian kune vamwe vanoti idemon handiti kune vamwe vanoti its biological saka even ukaita mulesbian zvimwe zvacho kana zvakazvarwa zviri mauri hazvibviswe nemushonga kana nemweya mutsvene inonzi zvinoenda kuchechi vanhu vachinoti fire saka ndoda kuti dare riri kubatsire richiremekedza kodzero dzavo asi ana sekuru vakazopinda mudare deep vakazoona kuti mweya wacho uri pauri uri kukonzerwa nezvimwe zvinhu vopatsanura tozvisiyira mumaoko avo uri kuzvinzwa asi kana zvisingabatsirike nekuti kune vanhu vecommunity yako inenge ida kuti zvisiwe zvakadaro andopanzwa saka pandira kuona kuti da kuzoona kuti nasekuru nyaya iyoyo kuvabereki vako inozosvitswa sei even uchibatsirwa padambudziko rawinaro remhepo yekudya mapepa yekudya sipo neinokubvisa pamba handiti zvichida nekutsanangura kwawaita kana paine veukama vari kukupinza mazviri kubatsirika saka iwewe kufunga kwako vabereki tovaudzere kuti zvevakomana avo vaudze vagare vazive kuchocho vasazonditi ndinoita zvevakomana kana chibuda panze nechivinga vakomana kana kuti mukomana anenge auya anenge achingopfuura parodho ndimhoresa vafunga kuti ndodanana naye kana kuti vovhura mafoni angu mune madokuzi nini manhamba evakomana shamwari dzangu vanenge vachiona zita remukomana vofunga kuti vese vakomana vangu ndodanana navo ndaunyari nazvo kuti uri lesbian handiti Zimnews Beat TV. Babana mani zibudana ngani? 4. Vakomana vanasikana ngani? 4 girls. 4 girls. Alright, no, alright. Ndataura nemwana. Ndataura zvakawanda sekutsanangura kwamaita imini hongu yani dambudziko rautase rari kusangana naro. Saka ndoti pane munyaya yatozvitaura pekupedzisira asi dambuti sekuru mainzwa dambudziko rina baba ndovatanga kutaura mwana akazotaurawo zvaari kusangana nazvo azotaura zvinhu pekupedzisira kwatazara tichazotaura nevaberwa pane nyaya yataura nababa mwana angabatsiriki sei ivo zvakanaka ndotaura kuti dambudziko riri pamwana zvinenge zvakukonekta kwavari zvokuti kana pabasa mushando zvakutonetsa uye utano hwavo futi hausina kunyadzomira zvakanaka Mkomarobi dare rakanaka chinhu chatakagarira mumatare mune zvinhu zvakawanda ndinofunga kuti kunzvimbo kwaari kubva kunenge ndiko kwaakumuzinda kuchiitiko chakadaro ende kana tisingati mistake kune vadzidzisi kana kuti vatungamiriri vezvikoro kana kuti vatungamiriri mamanagers ari munzvimbo dzakatenderedza nyika zvinopa kuti mwana kana kuti munhu mukuru unoita fanga wakabata foni kwawakananga miyako anenge ariko saka zvo zvinotisa tsitsi kuti patiri tiri kurarama muunapwa watisingazivi semhuri iyi mukomarobi kana mukagara ndosaka ndikuti zvinorwadza noti nguva ino tasvika nguva yekuti isusu semamuslim takuenda kunguva yekutsanya but tiri pakati penguva yekuda kutarisa kutsanya ndiri kusangana nemwanasikana ane dambudziko huru kana tichitaura kuti ini ndonzi achapola ndikabviswa achapola ndoitwa mbuya achapola kureva kuti zvinhu izvi hazvina kumira zvakanaka saka mwana tarisiro toti kana tichizvara mwana mbuya vachemberi vachisvika mumusha vanoti makorokoto mwanai handitika chizezuru obvanzi aiwa ndiyedu tese mwana asikana handiti zviriko kuti vanhu vari kupfeka mabhuruku amaterausi masiketi but chinorwadza makore ekutarayo izvi zvakasvika kuzimbabwe asi nhasi unoyu muzimbabwe zvatenderera ende mwana uyu ndikatarisisa sekubvunzwa kwamaita kubatsirika uku vari kubatsirika zvakanaka
ende mwana acharapwa. Kurwara akusi kureva kuti munhu anofanira kugomera kana kuti afanira kuchaya mudumbu kana afanira kurwadzwa nemusoro, akusi kurwara. Uyu mwana ndiye ari serious, ari pamubhedha. Matwisisa? Kana tichitaura kuti munhu ari kurwara ndiye musikana uyu. Nekuti chirwere chaanacho ichocho chikarega kurapwa. Atitika ndofunga mazuva apfuura takambotauira nembwe mwana apiwa mukana kana kuti afamba awadwa ndimurume dhokotera akamuudza kuti chinhu ichi ukachigona uri kuita bhiliyoni unofanira kutenga motikari. Asi mwana iyeyo akakoniwa zvinhu zviye vakuru vacho iye haana kuwana rubatsiro, vakuru vakamurwisa. Ndinotenda kuti amai ava nababa ava nemunhu akavapa nhamba, nemunhu akagona kuziva kuti asa pamidhiya kuti chii chiri kuitika, ndibonere mwana wari wope nekuti haasati akuziva. Asi chinorwadza chinhu ichi chakatakiwa neveukama. Matwisisa? Kuromba ndokwakatanga. So kana taakuzotaura vakaromba vakatora mwana vakamushandisa, munoziva mukomarombe pane mumwe mwana akavouya akatorwa mwe akaswa mumhuri akaiswa muchechi akapiwa namufundisi mudare mudomo achinzi akaudzwa kunzi mapeti ada kutengera aya nababa mufundisi kuti mabhurugwa ada kutengera aya uende nayo mubabako. Musikana iye achisvika mudomo akataura akati sekuru ndakasvika ndikaona mabhurugwa angu ese akazara ropa kuti afakenda uidini wacho handichisiri musikana. Ukutwisisa? So mwana mubvunzo wake ndokuti ko zvadatiri raiti ndisida kurara nemunhu ko chatidya usikana chii alhamdulillah. So vanhu vanondibvunza kuti achabona muri kutaura kuti chii, ini ndiri kutaura kuti mwana akararwa nezvinhu zvasingakona, asi zvinhu izvozvo zvinozivana namufundisi kuti chechi yake ikure, asi achisacrifica mwana womwe munhu. Matwisisa? Nhasi uno baba vaimba yavo yakaipa, mhuri yavo yakaipa. Kana ikationa kana ikataura ngaitizive. Hatibati? Yakatora mhuri yemwana uyu ikasacrifica baba vanasi uno uyu ndo vakaiswa pamberi. Kana vashandise mushini kana vaite sei, hatitika kana vadrive chikanapinda kana vadrive loader kana vatuka POP kana vapiwe contract kana vapiwe project yokuti vatukamirire baba, mari yacho havaiwande iri kudarikira kuenda kune munhu akaromba. Chokwadi Chinhu ichocho ndechemhuri. Mururu wake mururu mukatarisa magirazi kutaura kwati kuita so ari kuona ende ari kuchema kuti ndoko wasvika futi uri kuita sei nemwana uyo. Matwisisa komarombe? Mwana uyo akadzuliwa chibereko komarombati. Ukutwisisa chona ndataura? Mwana uyo akadzuliwa chibereko yokuti musana wake kuita fake hauna mvura. Bose munhu wechidzimai akasvika time yeperiod anenge akudzwa kuda kuenda kune mukomana kuti dai ndawana mukomana ndarara naye ndidzovemirwa kugadzikana, but uyu ari chikoro. Isikireti ihope yokomarobati tikutaura panapa ndokuti dare ndinogara ndakaudza vanhu kuti inini chakona kukusha kwedu tinodzi tinoshandisa girasi. Vanhu vanotudza kuti tinoda girasi iyo tiizive, haugodi kuziva girasi yachakona ndokuti ndo pane secret. Asi ukatarisa mwana uyu ndiri kunzwa vanotaura vanodaidza madhibodi, dhibodi rinosaiza. Matwisisa ndikuudzei, mukatora shawe reuroyi mukarisa apa maribvumira kuti ripinde mudare renyu, shawe iro rinotanga kutaura kuti ndakabva wakati zvakati ratiti ino ichipedza pairi kuenda munhu uyo achirefuka riri kutakura mweya wemunhu rinonga zvairi kulonga yonoita zvimwe zvinhu. Olaisewa baba Anis, imi handi munotira maprograms angu mandinoita pa TV munatira pa YouTube. Vantu vakatozoratidzwa nemunhu director kuno. Hatitika. No, it's okay. Ini ndotora nona wakawanda.
vakawandisisa and ndine rombo rakanaka rekuti vamwe vanhu vanotouya kwandiri senge baba vanogona kuuya handiti ndine dambudziko rakati nemukadzi wangu handitisi handinombotaudzana pamwe pai atombeni akanaka kumatare ndotofonera mukadzi baba namai votoya totogara pamwe chete tiri vatatu totaura naye asi vachiti haii mukadzi wangu tombotaudzana kana kuti babangu chai hatitisi hationani asi toita se tinotombovasanganisa kutotaura nyaya handiti maona pandataura mistake yataita yekutanga ndeyekuti pandatanga kutaura bcause ndakasingazii nyaya yachoti yamira sei ndosavazitaura chi mwana ari pomizi murioi zvodatanga tatanga kutotaura chimwe dzenguva aneso asipo ndotaura naaneso so dandanyatsoziva kuti zvamuri kutaura imimi nezvinozotaura naaneso zvinozobatana but hapana chakaipa ndadzwa nyaya yacho yese ivi zvamataura imimi nezvataurwa nemwana inyaya imwe chete mwana ane dambudziko sekutaura kuti asi kuita sekuru and simataura ari kuita sekuru panopapa vati batiso saka ndataura naaneso ataura zvakawanda pane zvaataura rege ndikutaura hapana chaanyanyosiya chiri kumunetsa asi tangotumbe mukana wekuti asununguke kuti onini sekuru uchi matambudziko andita se andosangana naso ndofunga muniza shamwari yake mapitaura kuti anofamba naye atone mwana kana kutaura atori nemwana mazera machete atone mwana saka tataura naanesa akati noinini ndoda kuti mukoma ndibatsire kuti vabereki vangu vazive zvandiri haana pambiri mukazobvunza kuti pane muzukuru aro haana pambiri asi ari kuti dambudziko randinaro kana kuti chiri pandiri mukati meupenyu hwangu inini chinhu chinonzi varume handichifari handina feeling yevakomana inini vabereki vako havazvizive kana vachifungidzira asi ndoda kuti vazive kuti inini ndiri mulesbian ndiri kuti kune community inonzi key populations key populations kune community inonzi gays, lesbians, inonzi LB, bisexual, inter nozvizo mwana wenyu musikana ari kuti inini kana mukatondirarisa apa nemurume handina feeling nemurume asi mukandirarisa apa nemusikana ndowandinonzwa kuda kurara naye word rinoshandiswa remadonherero kuti ingochana saka mwana ari kuti ndiudzire baba namai kuti inini ndiri ngochana ngochana kunoita kutuka kana saka asingade kurishandisa iro ndosandada kushandisa rechirungu kuti ari kuti inini ndiri lesbian kunoti kana ari lesbian mukadzi anofarira vamwe vakadzi kana ari mugay anenge ari mukomana anomirira anoda vamwechi vakomana akuti ndosaka pamwe baba pavanondituka kuti uda nemunhu hapana kana zviripo inotengeri shamwari yake uye zvakare kana kwandaigara ikoko neshamwari yake imwe akazita kwambiri shamwari yangu aitoya nevakomana vachitorara inini dzimwe dzenguva vaitondigirira kana mukomana otorarawo kuindorarako nekuti handina feeling towards ikoko saka ari kuti kana vazviziva ndoda kuti kana richi iri dambudziko rine chekuita nemhepo yakaiswa pandiri ndobatsirwa vachizviziva asi kana zviri mandiri ndakazvarwa ndakadaro vagozvigamuchirawo saizvozvo tichiona kuti kumberi uko zvinogona kana zvichida zvipera sei ipapapo muri ipapo ataura zvakanaka asi mukutaura kwake kwaaita pandingangotaura ndipapa pekuti ari kuchikoro chatakazomubvisa hatizoziviwo nokuti pandaimboitirega ndimbogezesa mota nekuviga kwaakanga akaita katatu aka handiti kuti ndakati muona achinobatachi kati chii chiri papa zvikanzi chakanyorwa nemighty mark handika ndikati sedera padhuze ndobva asedera nomba ndaona kuti pane chi tatu zvichireva kuti pamwe ndi mukomana wacho kubva ipapo ndo paangazengotozoti kana
vamwe vasikana vemulaini vaitouya vachiti tokurova. Ndo pazvakangotangira ipapo zvese pamwe ndo paakafektika ipapo. Kata 2 achitaura anoti haana kuzoziva kuti chinhu chandiri kuiswa apa is permanent. Mataura aita anoti pane mukomana mukarata kuchikoro kwaimboenda aiuya nechimushini chinoita zvematatu izvezvi. Saka iye anoti ndakatongoitawo sekutamba kuti ndidhirowewo kahati panapa. Mukomana ndokumuti dhirowa nemagic mark nepeni adhirowa nepeni. Mukomana ndokuziza nekamushini kakaita chinhu chiya ndobva chaita permanent. Ndomataurira ake kana anyepa kana aita sei pandomataurira aita kwandiri kuti saka chakabva changove ini ndaifunza kuti ndikufa kwenguva chinobva asi chakabva chaita permanent. Kana anyepa kana aita sei tinozosira kuna sekuru tizonzwa kuti chinhu chacho chine zviri kuita here nemhepo iri pari. Handiti amai aneso achikura vana vachikura vanenge vari very close kuna naamai. And amai ndo vanonotisa panotangira misikanzwa yemwana ese. Ana baba tinenge tiri kumabasa tichingirisa tichiuya tichingorara asi munotoona kutoti pane zvataura nemwana wenyu panyaya dzechilesbian. Chii chamakanotisa nhasi chekuti munogona kuti zvataura nemwana wangu nezvaaita zvinogona kukonekitana? Ndingoona pakupfeka kuti anongofarira zvechikomana ndopega pandinongoona kuti zvokuti kana kutomuti usapfeke ikiri trouser apa panotoda kuti upfeke tinotonetsana kuti azobvisa bhurugwa ranenge apfeka achipfeka dress. Kana ane madress akawandisa asi dzimwe nguva unongozoona hamusina madress acho atonyamarara mumba hamusina. Akabuda sekubuda kwaanoita ikoko achitiza achienda unomuwana auya nezvimwe zvisiri zvaambobva nazvo pano zvakangoita mazibhurugwa akangodaro nemamwe mazijaketi mamwe zvausinganzwisisi. Zvinenge zvichingororekera kuchikomana izvo. Atozvitaura iva kuti kana uniform chaiyo uniform chero maticha akatozondibvunza akati mai Aniso mwana wenyu atone gore rese asingapfeki. Ndakatenga uniform yandisingazivi kuti iri kupi. Izvo zvinoitomubvunza panapa tiri pani koyo sketi yakamboendepi. Sketi yakamboendepi masketi echikoro akupfeka akangopedza ndofunga 2 years dzese achipfeka winter yematrous chete. Handodzi saka neuniform yacho kuti iripi handitoziva. Akatengesa akatenga zvechikomana. Saka ndati ndoda kuti zvinhu zvinonetsa kugamuchira. Handiti saka ndoda kuti ndisandiri kudzosera kumashure kuti muti tunhu tuye twamaiona ndemazvona ndozvipa mwana wenyu. Chinhu ichi chinhu chinonetsa kugamuchira asi ndoda kuti titi hazvapana kuti kana mwana akaba akazosungwa moti aenda nekupi airi mbavha yanga yangosvika maybe akamboenda kujeri kukoka anodzoka achi munenge muchizozvina semberi kuti iwe zvauri kuita kaizvi zvichakupinza pana taisireva zvauri kuita kaizvi. Saka kuti ndikudzosei kumashure kuti muone tumacharacteristics itwotwo kuti mwana wenyu ndokwaakarerekera. But pane pamwe pandoda kuti ndimubvunze kuti kana iye achiti mungu anofariri vakomana but zvikomana zvacho zviri izvo zvatinoona chimiramira nazvo. Chimira ndokupindira ipapo. Shamwari dzake iye mukomana, shamwari dzake vakomana. Isusu panyama tinenge inini dai ndanga ndiri mugei wechisikana handiti mai unenge muchiona shamwari dzangu dzakarerekera kuvasikana vakawanda zvokuti munogona muri baba vangu kuti uchanoitisa vanhu vese ava asi handitomborara navo nekuti tiri kuonana sakakufanana. Saka uyu mukamona aine gurususu revakomana ndokuboys kwake iko ndokuvanobata nyaya dzebhora dzechelsea nechi nearsenal kuti anosangana nevamwe vaka arikutovaona vatori opposite sex kwaari. But pandiri kurevera
shamwari dzacho ndedzodzo kana achidaro zviri nani kuti ave neshamwari dziya dzine hunhu sekumudzidzisa hunhu kwatee tichiita kwete kuti unozomuona ari genga iro riri maglobhu iri nechengu nei wototi mudzimba dzandaitopinda macho muna sekuru vamwe vatakazowana iri hama handika totoskunzi veneve panext door upi mwana iko kaya ndakabvunza kuti ko izi sekuru riri apa pairizi murasta iri ndiani wake anzi munotomuti shamwari yacho ichitotaura munotomuti kamwana ikakaka anotodanana nazisekuri ane muvaona the time iyoyo anenge asipo initombotendera ndichimutsvaga umuona one day zvakare pamukomana uyu anonzi wacho wakatakazoendesa kukoti honguva akazotaura zvake kuti akandiisira madrugs handitika ndobva azoitwa attempt irepo asi ainzi mukomana wakezve handiti pane kamwezve kanotori padhuze pamba chaipo chaipo kaakati vachitiwaona vakamira vanga vakamira zvavo ndobva vatonditiza vatozoona kuti wanga warazwara ndobva vazouya vese nasekuru vacho nani nanani ndobva tataura nyaya yacho handimaona asi kachinzi kakomana kani atondudza izvo kakomana kake atondudza zvakamugumana hano vakazoda kunotonomusiyeko ndakatati tete ndainayiko handimukuzvina kuti haana kuti nyepe kana anyepa anenge anyepa tikutora nyaya imwe chete saka zvandoda kuti tiite sekuru vachizokubatsirai padare amai nababa vanesi ndoda kuti muzoverenga nezvecommunity iyoyi handisi zvemagays and lesbians kuti munyazozvinzwisisa kuti zvino vanhu vakaita sei kuzviverenga kuti ndikudzeni kana kutonogoogle chaipo chaipo kuzvinzwa muverenga munyazozvinzwisisa kuti biologically psychologically vanhu vakaita sei muzvinzwisisa apa asi sekuru vachikubatsira ichi zvinhu zvota aneso unoita zvemadrugs saka iwewe zvimwe zveita zvinhu chinozoita iti kuti uzitamba neshamwari dzine questionable characters chi hongu zvaunoda ndizvozvo but iwewe chinozoita kuti chinozoita kuti utadze kutamba nemakomana vezera rako vasina mbiri yemusikanzwa kana yemadrugs chi ndinchona kunge vanobhohwa vanenge vane nyaya dzinobhohwa vanhu vacho vakomana vacho so ndobva ndanotamba nemamwe masikana kana kuti vakomana vasikana vanenge vari malesbian vachiita zvemadrugs ndo vanenge vaine nyaya dzinonakidza vachitaura zvinosekesa than vanenge vakangonyarara vanoenda kumachechi vava nenchona kunge munhu anongoda zvebhaibheri chete anenge zvimbotaura nezvebhaibheri zvimbotaura nezvechiyavire hatombonakidza ambotauri zvinhu zvinombonakidza zvinombodifana so ndoseka ndichizotamba nevanhu ndichizonge ndichiassociata nevanhu but unoziva here kuti kune magays kune malesbians kune matransgender kune vanhu vari bisexual vanotenda kuchechi unoziva here kuti kune malesbians kune magays kune mapastors vanotoparidza pamberi pevanhu vari magay vari malesbians unoziva here kuti pane magays nemalesbians matransgender vakadzidza vanotochengeta kana vabereki vake vanotone mapositions ari so proud in the society saka ndoda kuti tinogona kuzvigamuchira handiti kuti ndo zvauri asi hazvikupi passport yemusikanzwa unatsotsatota ina handisi amai ako handisi baba wako asida kukutora kana vamai nababa vakabvuma vakazvigamuchira kuti uri mwana wedu mwari ndo mwari mwana wavakatipa havasi kutita kuti takuvhurira dhore musikanzwa kune vana vari population yekwako vari well behaved vasingaiti zvemadrugs saka inini kana wakuti ndo zvauri asi uchiita zvemadrugs iyo ndoti musikanzwa sei uchinotamba nevanhu vavo orit mira wanga uchitamba navo toda kuzokuita kuti uchibva panavo
hausoenda ikoko iwewe ndenchitaura nawo hazvina basa ndandambokudza peke kuti kuna kuti vanhu vese vakagara pano tese baba wako amai ako nasekura tinokubatsira iwewe kuti nini nyangwe unganyibo ukaita sei asi tese watotisisa zvino dzanga tichiita kuti tigare pasi tibatsire anesu unzwa saka toda kubatsira munhu anobatsirika kana iwe even tiri munomu bhozi une kodzero dzako even ukaudza amai ako nababa kuti zvamuri kuita kaizvi you're wasting your time ndisiye vanokusiya kana tese totobuda isi bhozi toratsa effort yekuti mangwana akatozoti mamona anisiya takagara sei pane kuti tichibva panapa pamwe sekutaura kuti vanenge vachondibhova pamwe sekutobhova unoda zvipiwo good anditi sekuru muzukuru ana kubatsira chabwino ya mukoma Robi ndofunga kuti ruzhinji rwese nekunze kwese kwenyika nepese patinogara isusu achapola tine result tinowanza kuda maresult nokuti mwana akaenda kuchikoro ane achida kubasiwa naticha so kuya kwaita mwana ndoziziva kuti ane zvinhu zvaakusarudza nezvinhu zvaangakasarudza isusu hatizvifaniri ndokuti izvi zvinotaurwa zvambo kuti magengisi machii wallahi anditika mukurarama kwevanhu zvazouya nekuda amene kuti zvazouya nechii asi inini chandoziva kuti hakuna zvinhu zvakadaro iri ndo linonzi dhimoni anife mukoma Robi ndakaligamuchira inini wallahi pamberi pa Allah subhanahu wa ta'ala ndingatoswera ndaita 21 days isingadye chikafu nedhimoni rakadai because inini wallahi kana vanhu vakatoti vanotumidza kana mhepo yakaita sei inini kana ikati inorova amake sure kuti wallahi beta mhepo yacho inodedzenini basi asi chandinongoda wani ndofunga ndakazvitaura nesoro ane chinhu wani chinomukontrola because dai akakwanisa kurova mai kukudondedza pasi dai akapara mosva asi panoya izvi richiti usarove mai time iyo yanobvanzwa kuchema mabatsere mushe munzwisise kureva kuti mwana uyu pazvinoitika zvacho afekedziwa handiti utsinge wakaitika mufamily unorwadza because vakaita chinhu ichi vakatoziva kuti munotaura kuti ini ndikuda kudya shuga ndikuda kunwa mukaka ndinotenga zvinhu muspa government iri kuchema asi kune mumwe munhu akapinda iye andingati ichechi yakanaka because iri kushandisa nhengo dzemwana pakavandika pese kuti mwana usvika shoni woswedzeswa whole day haana kana shuga kana poliji kana drink opiwa mvura iri kuseri mvura ndeyechii ye ari kumwisa mwana chii usvike wakaendwei uri kunabata chii wallahi vanhu ngavamire kunabata ende vasataura zvezve bosi muprofita ari kushupika kuti ngazvibve hatitika 2 days zvimwe zvacho vabereki tichiona kuti hamba inondidai because inini ndosaka munoona kuti mabranda aibva kuMalawi aive ari tuine mukadzi wake chete kuti zahamba because ini mukadzi wangu kana akafa kuMalawi ndondomuiga handa basa naye bozi mwana taiganisana saka mandioti please baba hatisi kuziva kuti wakakaputiriwa sei dasuro ndo akutenderedzwa kunge kabururi mutsime vakaona panoteza kabururi muchitsime chechinochinyerwa mvura cheche kakafamba kanosvika kutsekera akada spesi yakakura iko zvinozvi vadhonzewa manje vakuda kuligiwa pasi kuti vakakwanisa kuubiriwa mutumbi uyu mwana akutiswa zvese zvese saka hakuna mukoma Robi patime yakabvisiwa ndokuti time iyo achigeza achidya sipo achidya pepa hatitika time iyo simba lechisikana richienda hatiti time iyo achirarwa nezvinhu zvemunhu time iyo achishandiswa mbereko yototanga kutotorwa nemumwe munhu hatiti achimupa mwana mvura dzezvituna munogona kudetsara munogona kubvunzana mibvunzo mwana uyu kana asina kupiwa mitombo mukoma Robi anokupindura zvezvinokubhowa
nekuti asiriyena zvino nokuti manje sokutotora kudaidza masoro chinotoya tako tokuti kuti ndakabira so tinoita so iwo wati dzinotoziva kuti okay lasi ndakaudza isu hatinoda kuudza tiri kuda kuti chinhu chavo chingobva chibva chadzokera kwavari kana chichidzokera chidzokere kuvana vavo kana chidzokera chidzokere kuna sekuru vavo achakuudzai mukombaroni mwana akaderwadza mukombaroni achisvika nezuva ndichitarisa fesi yake ndichivhunza padare pangu panapa ndichiona chipo chaanacho hakuna chipo chakaora fanike so ichi ndo chinonzi chipo chakaora kumunhu akaita so wallahi utsinge usina nebasa rese sodaka hakuna sadaka munhu yekuti unodaidza mukadzi wako nemotikari kuti yakuti kuno kuti tore bhosi tatora mwana uye simba nechimiro cheupenyu hwake kuti ndimu yadhiraivhe motikari mutakure munotenga chikafu matenga grosari nemwana asina kana kupai asina kana kubvisa dhola saka mukfc imomo kana muchikeni imomo kana musupa matenga nemaneja neiwewe mabatana papi mamulingisa mwana muchinhu chasingazivi kulomba ukova robert ende kana ukaita imba kubolodero ichazongopwanyika kana ukaita imba yekuborotero kana akaita kubururufu inongouraika because uri kushandisa mwana umwe munhu asi awasi kwana atalanda kuti munhu anoda makomborero munhu anopa mwana zvipo unongobvisa kana mvemve chaya kana wakambopfeka tirauzi mupi kwete kutora munoona mwana mudiki stereki handitike ndiani wamakaona manje soka mwana ka 12 years handiti mukakarikira patala munokonzoka kutoda mukomana manje so kuti motosimba kutasa kuti ko mwana wangu afamba sei ava babanzi ari kushupika musikana kutaura baba vari kushupika kana mufoni mangu akwana vakomana vasashupika handinane navakomana akomana vanorara navo ndokunge vamunwisa dragi saka wallahi ndikudzisisa zvona ndo paari kubuda kusaizi rechizera rake vechikomana ndoti vechikomana vesanenge achiti ndakulala newe saka ari kubuda ari kuenda kunenge mapedzi bhose anenge achikokurukura zvingeazva manga hondo yakaita so zvakaita sei saka zvimarombe izvozvogoma ari kuti kuri right saka mwana achaita sitikiti ndoda kutamba nesitikiti unogara mujaji mukombarombe handitambiri zvo zvakaora fanike so inini chakola chaatambiri musikana ataura kana kuti ndo zvandofanira chichi pana pachapanzwa feeling yemukomana kuti nditotoda kuti nditsvage mukomana ndikutonzwa kuti nditoda mukomana zvake zvataura zvesezvo ndotoseka asi panapa inini wallahi chapola inini mwana ndingatosvika kwendosvika kumalawi kumagochi kwasekuru vangu kwatete vangu kondotora mushango wacho kuti wacho ari kuita bechu wallahi shuwa handina kufara kana nyika ikandiona kana ikaita sei iyi kubatanidzira naiye kana akatora payoutube ngazive kuti apabhuka mechi ende handidi mari yemunhu padare iri ndinotsama bhosi mwana mudiki aifanira arorwa nemukomana aifanira achifambidzana nemukomana aifanira akaita sei but vakamuisa chimhepo chekuti chimhepo chakaiswa chekuti munhu ari uko akangomuona chete obva tomungunzwa kuti uyu ndiye familia yangu kunzwirwa wema kuti afanike imbwa alhamdulillah labil alamin ini ndinobata zvimprese masipo ndindakabata kuti akujasi mapepa echikoro iwo makaunda book makwaya 2 aya chitenga chitika mwana anoenda kuchikoro ndindakabata kuti akujasi vainguti vazovhura so angodambotodai utokanda hapa muchiri nerake andizvo zvekutaurwa nasekuru zvekuti pane mumwe andakambonzwa achitaura kuti mwana uyu achakura kana kuti nepoto ari kuanonzwa mwoyo wake uchiti dai ndauraya mai but anokuuraya nechinhu chemumba zvezvokuti ungotora ungoti mungofa kawani pane paakataura futi iye akati ndonzwa kuti dai ndararama nababa chete pasina mai atotaura kuti ndinotone voice notondiudza kuti uraya mai saka dzimwe dzenguva vakatozotona ndatochema nditotochema kuti handisi kuda kuuraya mai handati kutochema kwandiita ivova ndo kunotondibatsira kuti ndisauraya mai asi ndinge nditonzi uraya mai vavo saka ndinge ndichirwisana nezvinhu 2 chinhu chiri kunditi uraya mai avo ini ndikuti hazviite unditese
nduraya mai vangu. Saka kuti nditozokunda mavoice maviri aya nditozogara pasi ndochema. Kana ndachema ndokona kuti kana 1 month ndisingataure nemi. Nekuti ndingangotaura nemi ndinozoziva kuti pedzi takakutuma. Ipapa pandabva kunhamu pandazokolapsa ndichienda kunhamu yasekuru vangu ndichidzoka ndipo paakasikonditi makadii mama but kumashure kweso tatichingorarama chingova mai hukonya ane chaanoda anoda kutaura neni anoda mai hukonya hakuna kuti mama ndandisiri mama vake saka ava ndakatozoshamisika kuti ari kunditi mama makadii mama ndikupei sadza mama ndikati aiwa ndakatouya ndakatodhakwawo neurwere hwakwa hwandibatawo munzira ihwohwo ndikati ndoda kuvata mangwana ndakatadza kuenda kunongwafa kwandiungwafa ndakambomuka ndikanditsvaire yadhasi ndakanzwa nyama dzichiramba ndikadzokera mumagumbezi ava vakandibvunza kuti kona samusi kuenda ndikati munhu wangu kurwadza ndopandakazotanga kuvataurira kuti ndakakolapsa so ndasvika mumvuma tichienda kumusha nekuti iye ndakaenda mumwana Tuesday apedza 1 week 6 days desasipo ndakazomwana rare chi7 ndikati handingaendi kunotengesa chirega ndimboswera nemwana ndobva ndaswera naye yaWednesday ndamwana Tuesday Wednesday ndikaswera pamba ndosekuru pavashaya Wednesday iyoyo vahafu 11 makuseni ndobva zvanzi bhodhi chaenda kumusha Friday ndobva ndati saThursday chindege ndinongwafa ndiwane mari yebhazi ndobva ndazomusiya but moyo wangu waingonamata ndichingochema Mwari zviratidzeiwo kuti chiri kutinetsa pamwana wedu chii Mwari zviratidzeiwo Mwari saka izvozvo zvakandiafecta zvakanyanya ndofunga saka vanozonditi BP yakadzika makatoita laki zvekuti mungadai makangodi mangofira ipapo ndamusiyana baba vake asi ndachema nguva yakareba plus kufamba kwandeze ndichiitawo moyo unenge usiri pamwe chete unenge uri kumashure kwawasiya chimiro chawasiya zvinhu zviri saka ndotonzwa kuti nditi makadii mama ndikupai here sadza mama ndikati aiwa ndakaguta mama handisi kunzwa kuda sadza ndoda kurara ava ndapedza kuvatsanangurira ndopa vakazotitsanangurirawo kuti zvinhu zviya zvanga zvichinetsa makore nemakore zvazobuda kuti ndiani regai ndikutsanangurirei vonditsanangurira paya ndikati totenda Mwari kana takuziva kurwisana nechinhu ichi nekuti takuziva kuti ndinhingi so ivo pazvakangodaro vakabva vanguti gwa nokufona ndokudii chero ndikafona havachamborespondi kana foni yangu bheki kuti neni ndaona mamistiko kana kuti zvadai havachaiti baba vangu vachishaika mwana akada kuti anovabata maoko vakaramba saka ivo pachavo vanhu 2 vakabatana nehanzvadzi yavo saka tingoda hangu kuti mwana wangu ayambudzwe tigarewo murunyararo kana paruoko apa ndipo pamwezvi pekuti ava havatosii bhegi ravo nekuti iye akazomanifesta futi achitaura kuti isusu tinopinda nekuna mai tapinda nekuna mai tinongomutuma kuti avhure panogara mari yavo chero ndikaiviga zvinengei panengei chero ndakatomboiendesa kune rimwe laini kuna 7 kune vamwe vandoti tete vandongowirirana navo pakuita maprayers akaenda zvekuti ndakapera pawo naivo vakaridza mberi apa ndo pane mari ndongona ndangosvika pane mari yacho titizenge kuna 7 wakaenda sei wakazvisiya sei kuti asi kwaendesa mai mari ndakangomuka mwoyo wangu chingotenda kuna 7 kwana tete vasipo vakasara mwana wavo mubiki aivari grade 5 so ndikabva ndangosvika ndikabva ndapinda mubedroom avo ndobva ndavhura auto ndobva ndaona rimwe bhegi nairo raive riri pamberi ndorova ndakangotora ndikabva ndavhura ndabva ndaona mune mari yakawanda ndabva ndatora mari iyoyo but ivo vari kuti bhegi ranga riri kumashure ranga riri mukatikati vhera risingambooneki asi waro
but ndakangoti ndichivhura odrop ndava ndariona riri pamberi ndava ndatotora inini vana mama vanenge vachiti vakaviga mari yavo kure kure but inini pandinongosvika kana vati vakaiviga muodrop kana kuti vange vakaiviga mubhegi kana kuti vange vakaiputira nechi ndongoiona iri padhuze ndongosvika ndongoiwana panenge iri ndongotora isimo mumatishu isimo mumachi nekuti mari dzatete idzodzo vanenge vakatodzisa kuti dzemaclub avo dzipi vakadzisa mumadepartment pavanenge vakaisa yanguwo iri pani asi anoskononga yangu vakaridza mberi vakati mwana wenyu anofembera sei kuti pane dzimwe dzese dzakakwana maibhu asi yenyu ndiyo ndibonire mumashops nemasitore anoenda naro ndoro nomushavisa. Saka at least chazvanakira panyaya yenyu baba namai naanizo zvakare nekubatswa nasekuru maakuziva kuri kubva dambudziko nepariri handiti uyo zvakare imi paanenge pachibatsirwa mwana because zvinhu zvazvisi kuzoita kunge minana handiti mazviona kuti mangwana munogona kuna anisa achinja zvipei time imi maandastandai mwana wenyu ndikuuza kuti mwana ane dambudziko iye mwana tichitaura nayewo kuti aiwa zvauda kuita naizvo ita so because chimwe chinozoitika ndechoti pane mishonga ichadyiwa nekugezwa takasaisa ziso paari imwe mishonga izwi rinogona kuya richimutusiyana nazvo zvawakuita saka panenge rava kutoti atomonitwa seeffort yamaisa kubva kubulawayo kuya pano pasekuru ndo effort yanoenda kukumbira kuti rambai makambira nemwana wayo because mukangomusiya chete kana chataita mumwe mukomana wekupenga akaudzwa nebedi dzake akabuda akadai mai vake akagara pasi zvikadzokuita so zvikadza ndiri apa pakapera 20 minutes handiti akadarika pesa apa pakudarika togeda akutosvika kugoromo kushaya kuti vanhu ukuvhunza munhu motikari kudhiraivha pana pamotikari kudai so sekuru tamonapo sekuru kutozoti izvi zvazvichada kuteera netsoka kana kuti nemotikari vatadzoka kuno kuenda kunopa ripoti kupolisi kunopa ripoti kugoromodzi hatiti ndevatati ndichisvika kugoromodzi mupurisa akari pacharge office akati sekuru handiti sekuru vatozeya neyachapaula ndikati zvikatsuka ipi mukuswera muchitsvaga munhu chii ndikati aiwa enda kuyazopa ripoti zvikaza sekuru chikuitai basa rei makwana chekuseni 7 kodzi chikwana polisi yeluwa iri kufona sekuru mukomana wenyu awani vari mudanga uya ikunokasa hana kuzorohwa because mama paripoti saka mnotichengetera musika mweya hatisati ndakutanga kushanda ndiri kutanga das ndinoseka picha. For these and more stories, tune in to Zim News Bit TV.